Auchadikwa chembwa. Yetsukana. Iri right. Chisonji chinoita sekuti ndichachirangarira but. Hanti makati munesana assignment makanyora pagedhi. Ndoitira vanhu assignment. Vaona vakatobata bhilo. Tori busy zvine assignment yeumwe. Kana uri college use it. Uda kuitirwa assignment. Aiwa makatonditira pagedhi. Ndakakuitira assignment. Zvakafamba here. Zvakafamba sei? Off topic. Off topic. Yako yaititizva effects of COVID-19 on education in Zimbabwe. Off topic. Point yeso erosion yakanza iso kuti. Yewe. Crop rotation wakairamba futi. Cultivation. Circumference vakairamba futi. Ndiani collector venyu baba? Karo kandipa mari $20. Saka mawani. Saka ngoti dodi. Wachindosera hangu ka20. Ndikudzosera mari? Aiwa mari ndo yatisingadzosera nezve because ndakatotorawo nguva yangu neenergy kuti ndikuitira assignment iyoyo mwanangu. Ndinoita vanhu vakawanda ma-assignments pano. Nditori basa rangu rokuita ma-assignments. Asi anoza kuti chero kuchipatara munhu anoenda kunorapiwa. Either unopora kana kuti unofa. Zvinotongozikamwa izvozvo. Chero muexam chaimo iwe chaiye pachako unoona kupasa kana kufoira. Saka ini ndofunga pane patisina kuhwisisana usati wanipa mari. Pane patisina kuhwisisana. Ini ndakanyora pagedhi ndinoita vanhu assignments. Handina kuti munhu unopasa. Handisi. Assignment handina here kuita. Ndakaita handisi. Iwe wafoira. Haisiwo mhosva yangu. Munhu wose kufoira unofoira handisi. Manje chingonipa mari yangu kani. Aiwa zvemari mari unoziva kuti wakanipa mari kapa. Assignment ndakatozara kuita mari ndashandisa. Handichina mari zvokwadi. Mari ndakatoshandisa. Chagai. Aiwa iwo. Aiwa kana mwanangu hatishandi tichidero paHarare. Ringaita iro basa racho here. Tingashanda tichidero. Ndakatorisita bhuku rangu hazvaiti kuti ndidzokere kumashure. Handiti. Saka ungondoona ma-students mondo vati mune usimbe wokuzvishandira. Handiti. Iwe chinda unoona kuti wochingonotangidza woita rewrite yako yawandaona yakanyogwa nalecturer wako ava. Handiti ka. Because hatisina kuwirirana kuti kana ukafoira ndokudzosera mari. Ukafoira ndokudzosera mari. Kana wanetsa ndoya kuna lecturer wako. Waudzwa kuti waida unyorerwa assignment. Usarudza zvounoda. Undiende. Alright mwanangu. Next time sadaro mari.